ndakasvika ndaona patopazwa patovakwa zvakasiyana nezvangu nditendera kuseri ndinosvika kuseri ndakaona zvinhu zvangu zvakakandidzwa zviri panze kuseri uko ndapinda mumba ndabvunza amai ndikati ko nhaya amai vari mubedroom mavo mumba mangu mapaza ndiyani zvinhu zvangu zviri panze zvikanzi handizivi ndobva ndabuda ndobva ndaenda mangwana makuseni kuchiedza ndakabva ndaenda kupolisi ndichinomangara ndikamangara nhau yangu akanditi aiwa nyaya yako iyi ndiye mhuri enda kucivil court kana kwamambo ikoko kana vakudzora kuno ndati ko mudhuri wangu wapaza zvinhu zvangu zvakandwa panze nepfuma yangu nemachira angu ese ari imomo ndinozodii zvanzi aiwa enda ikoko kana vakudzora kuno kudzoka kuno ndokuya kwandaita kuno. Pane imwe nyaya yokuti iye aiti kana achinge auya pamwe aishupa amai achivabvunza amai kuti baba vakafa nei, baba vakarwara 14 years. Aisvika achibvunza amai kuti baba vakafa nei. Kusvika achituka amai tingoudzwa kuti akutuka amai. But isusu sevana hatina kukwanisa kuti takakwanisa kunoudza ana sekuru. Ana sekuru vakapa nyaradzo pakaitwa nyaradzo yababa. Ndopa vakabva vataura vakati vana vese ngavainonolodya vasiye sisi vedu vagare pano pamapavo. But iye anobuditsa mashoko ekuti kuti imba ndeyangu. Tisingazivi kuti imba kana iri yake. Akadzinga amai vacho futi vakagadzira imba iyona baba vacho here. Ndo nyaya yakati kushupa pamusoro pamukoma wangu. Ende foni tori nawo mafotos ese imba maitiro yakaita up to now ni property yake ari kutakapudisa mboho ese tinawo zere. Vana vangwa uyu mukomana ndiyanoshupa ndiwe wandaigara naye uri baba vake vachirwara baba varwara 14 years ndini muchengeti kana kuti auyewo kuti baba zviri sei auye azoti imba ndiyani amai baba vakafa pana mupagara panapa ndikati ndotadza kugara sei iri imba yemurume wangu zvikanzi imba ndeyedu vana vacho saka ndogara sei ndikabuda onzi itai modya nyama yenyu kuseriko ndoti imba yake iri kuseri otienda modya nyama baba vake manje vari mumba vari kurwara ndonodya inini ndoudza ava vakauya zvekundiita munin'ina wako pano ona zvaari kundiita hazviite ndinoremerewa ndofamba sei iye zvino kuti ndiite zvandiri kuita kuti ndiwane kudya ndinobuda ndinonhonga mapurasitiki ndouya ndichitengesa uya haagare kumba chifiro chaita baba haagare kumba ari kugara kunokwiriwa mamota anoenda kugadzima ndokwaanogara haagare kumba akangosiya ateya chete zvinhu zvake mumba kuti hapana anogara asi uyu ndandisina kuona kuti akakanganisa akati one mari isusu hatisokwanisa kupa amai chikafu tida kuti tikagadzira tidi tiise munhu amai vawane chikafu uyu ari kuramba kuti inini pano ndini ndiri kubudirwa ndikati hakuna munhu anoti akafa gore iroro akutomuka pane munhu akutaura zvinoita hazviiti uyu akuti ane svikiro rababa vake vari kumutasa bude pamba inini ndouraya munhu 15 years ndichichengeta ndozouraya ava vese vana 9 manzi noti sijoko kubereka munhu kuti akure asi haone kuti ndaamai unozondiona ndafa ndokuzoziva kuti amai vangu vafa zvinoita here asi hatisi kukusurudza pana amai vako kuti uvaramwe kuti ndakabva pano saka handigone kudii handichakuchengetai handichakupai switi nekuda kwokuti hapana waunongoshinyadza mai nyangwe rikachinja kwokubudira mai vako ndiani mai vako kune vanoenda kuchechi chaiko mwari wedu wekutanga mubereki wako watakazuka muremekedza nekumukudza nekumuitira zvakanaka mazuva ako ekurarama anowedzerwa panyika Tawanda ndovarume here vovati kutaurana pamberi pamamba ndiwo vapire nyaya dzavo pamberi pedare richingwa nhau yangu yakamira kuti idzi hama dzangu uyu mukoma wangu uyu munin'ina wangu kwemumba saka kubva pataita nyaradzo yababa vakati ivo vagara nasekuru hanzvadzi yamai kuti isu vana vese tibve pamba saka inani sipo nhaurira navo vakasara vachiita makuseni musi wosana saka pandakazodzoka masikati ndakaona namukoma ndati kumukoma naachidiwa ndaaiipa anova ndiye Crispin Majuru zvikanzi sekuru vari kuti munhu wese ngaabve pano pamba
Kati sekuru ngoti tibve pano pamba ndava yei toenda mugara kuba andi pano ndopamba pedu sekuru akatonge pano iye hanzvadzi yamai zvibva zvaita kunge zvapera ipapo. Masikati pakukundidzwa ngoma Nyaradzo Sunday iyoyo kubva vatishedza tagara mumba tega semhuri zvekare vana vega vega takakwana tiri 8 tikutaura mumwe ubva watanga zvanzi nhau yataurwa ndiyoyo kuti mufanira kubva pano pamba. Tikati koindobvirei sekuru avatonge pano sekuru vangu vasisipo zvikanzi zvarehwa ndizvozvo zvikanzi naMiston kana uri sewe Nyarara ndingatogera bvudziro nebanga ndagara ndakatokumaka ndobva ndanyarara zvikanzi tikupa mwedzi miviri unge wabva pano pamba. Imba iyi i4 rooms dzekustadium ndakavhara kuvhuranda baba vari wapenyane 6 years kugara ndakavhara kuseri kuvhuranda kundokwanogara ikoko ndisazve zvangu ndakasiya nemukadzi saka ndagara ndadzikama ndiri kumusika mazoisa hapana iuya pakazoya mukoma Crispin Majuru kumusika kundotengesera zvikanzi bamunini nhau iyi yatakataura makainzwa here tikati nhau ipi zvikanzi yokuti mubve pamba tikati iri pamba handikwanise kubva sekuru avatonge pamba zvikanzi aiwa inini ndindakazvitaura imi mofanira kubva pamba ipapo tikati kana muri makazvitaura muchiona zvine kodzero chiendai munopaza mubvise zvinhu zvacho mukande panze. Saka hazvina kuita musiwo ndaenda kumba after 2 days ndomborara kwandirareko. Saka ndaenda kusvika mangwana acho ndakasvika kumba ndikaona kumba kwaiswa Capsend ndichidzokera futi rimwe zuva racho kusvika mangwana acho ndakaona kumba kwane zvidhina ndichidzokera day number 4 manheru to 10 ndakasvika ndaona patopazwa patovakwa zvakasiyana nezvangu ndichitendera kuseri ndinosvika kuseri ndakaona zvinhu zvangu zvakakandidzwa zviri panze kuseri uko ndapinda mumba ndabvunza amai ndikati ko nhaya amai vari mubedroom mavo mumba mangu mapaza ndiani zvinhu zvangu zviri panze zvikanzi handizivi ndobva ndabuda ndobva ndaenda mangwana makuseni kuchiedza ndakabva ndaenda kupolisi ndichinomangara ndikamangara nhau yangu akanditi aiwa nyaya yako iyi ndeyemhuri enda kucivil court kana kwamambo ikoko kana vakudzora kuno ndikati ko mudhuri wangu wapaza zvinhu zvangu zvakandwa panze nepfuma yangu nemachira angu ese ari imomo ndinozodii zvikanzi aiwa enda ikoko kana vakudzora kuno udzoka kuno ndokuya kwandaita kuno. Ari pakati akaita chinyunya yacho ari pakati uyo ndiye akapaza imba iyoyo ndiye akabudisa zvinhu akakanda panze Miston. Kwauyo avari kunzo Uyo ari kunzo uyo ndiye akataura kuti iye ndiye akatiita zvitauro ndiye ane simba rekuti pamba zvivana vababa umwe chete tiri vana vababa umwe chete mai vamwe chete handizive manje kuti chokwadi ndinoziva kuti baba ndiyo ndizonda mai nokuti zvandiri kuitwa ivo varipo vachizitsigira ndichaziva kuti ndevangu ita ndavazi vangu nokuti ndaigarapo baba varipo nguva yese hapana munhu aimbondidzinga kuti ibva pamba zvinhu zvataurwa mamhanzi mai vamwe chete here baba vamwe chete but ishona chaari kutaura chibatei nokuti ukaona pamba pane vamwe vana vanobhurudoza vachidaro kuno umwe mwana kuchivanhu chedu hatigone kuzvitendera satoda kuti ivo vapindure. Naisha mwari wakapaza imba yemukoma mukoma muning'ina ndikubvunza iyi ndiri muning'ina makapaza imba yemukoma muchirasa zvinhu zvake panze hatina kupaza kwete. Nyaya yakaitika mambo ndeyekuti mudhuri wanga wakakreka wakavakwa usina brick force wakagara almost 2 years mudhuri wakakreka. Takatotuma mukoma naBlazi ende munoudza Blazi kuti ndaugadziza kumba igaze kumba pagare zvakanaka but Blazi vakapindura mhinduro yechikanzi mukoma vakapindura vachiti ndikutaura nababa vakafa vakandira mechigara pakadaro ivo havagarepo but zvinhu zvavo zvinogara imomo. Amai kuti vazive kuti vadya doma vane chavadya here havana chavanoita but imba iri kugara isina munhu ende yakadona. Mwana mumwe akatombowirwa nedho akachekwa roko mwana wasisi vari panapo akachekwa roko ende pamba pakavasaradzika ngati pane vana akati rege tigadzirise mudhuri umire zvakanaka zvinhu zvake hazvina kukandwa panze ende bhilidha wacho akavaka atoripo anokwanisa kuti witnesera kana achinge pachitiwa umbouzi. Saka ndisingazivi ipapo kuti kuvaka kwandikaita pamba pandakakanganisa here because pane imwe nyaya yekuti iye aiti kana achinge auya pamba aishupa amai achivabvunza amai kuti baba vakafa nei, baba vakarwara 14 years aisvika achibvunza amai kuti baba vakafa nei kusvika achituka amai tingoudzwa kuti atuka amai
ati isusu sevana hatina kukwanisa kuti takakwanisa kunoudza anasekuru. Anasekuru vakapa nyaradzo, pakaitwa nyaradzo yababa, ndopa vakabva vataura vakati vana vese ngavainonolodya vasiye sisi vedu vagare pano pamapavo. But iye anobuditsa mashoko ekutaura kuti imba ndeyangu, tisingazivi kuti imba kana iri yake akadzinga amai vacho futi vakagadzira imba iyona baba vacho here. Ndo nyaya yakati yoshupa pamusoro pamukoma wangu. Ende foni tori nawo mafotos ese imba maitiro akaita up to now neproperty yake ari kutakabuditsa mboho ese tinawo zere. Makabuditsa here? Hatina kubuditsa zvinhu. Makavaka sei? Patikavaka zvinhu takaswededza ku one side, takavaka kudhuri takaumisa ngori kufront kwevranda kwari kuti takavhara ikoko kwaningwa tikangogadzisa kuti kuna mambo sorry mama. Saka takabva tangogadzirisa because paive necrack yakabva kumusoro kusvika kuzasi. Apa yakavakwa imba iyi pasina brick force. Saka taitogadzisa kuti pamba panake paonekeriwo sevanhu. Mai vari? Amai avo vauya tinavo vana. Mai, muri ndenyu irapa? Muri ndeyangu iyi. Tiudzei chimiro chakaita pamusha. Pamushapa. Endai mugare pamwe chete nevana venyu. Musatsamwe mbai kana uchara kuna mambo akasununguka. Aiwa, handitsamwe ndotozoti mambo anondisunungura pane zvinenge zvichindinetsa. Chichi kunetsa pamusha? Vana vangwa. Uyu mukomana ndiye anoshupa, ndiye wandaigara naye. Uri baba vake vachirwara, baba varwara 14 years, ndini muchengeti. Kana kuti auyewo kuti baba zviri sei auye. Azoti imba ndiani? Amai. Ndikati baba vakafa pana mpaka panapa. Ndikati ndotadza kugara sei iri imba yemurume wangu. Zvikanzi imba ndiyedu vana vacho. Saka ndogara sei? Ndikabuda onzi ita moja nyama yenyu kuseriko, ndoti imba yake iri kuseri. Otienda moja nyama baba vake manje vari mumba vari kurwara, ndonoja inini. Ndoudza vakauya, zvekundiita munin'ina wako pano, ona zvaari kundiita hazviite, ndinoremerewa, ndofamba sei. Iye zvino kuti ndiite zvandiri kuita kuti ndiwane kudya, ndinobuda ndinonhonga mapurasitiki, ndouya ndichitengesa. Uya haagare kumba, chifiro chaita baba haagare kumba. Ari kugara kunokwiriwa mamota anoenda kugadzima, ndokwaanogara, haagare kumba. Akangosiya teya chete zvinhu zvake mumba kuti hapana anogara. Asi uyu ndisina kuona kuti akakanganisa. Akati one mari isusu hatisokwanisa kupa amai chikafu. Tida kuti tikagadzira tidi tiise munhu amai vawane chikafu. Uyu ari kuramba kuti inini pano ndini ndiri kubudirwa. Ndikati hakuna munhu anoti akafa gore iroro akutomuka pane munhu akutaura. Zvinoita hazviiti. Uyu akuti ane svikiro rababa vake, baba vake vari kumutatsa bude pamba. Inini ndouraya munhu 15 years ndichichengeta, ndozouraya. Ava vese vana 9 months, not its joko kubereka munhu kuti akure, asi aone kuti ndaamai. Unozondiona ndafa, ndokuzoziva kuti amai vangu vafa. Zvinoita here. Dai pandanga ndichida gogo kuti mutibatsire. Uyo ndatomuona kuti mutoriro zvichida, kana achitaura matauriro akadaro amuri kutaura kwamuri, ndo mitoriro nembanje dzavanenge vachirova marara. Handiti makwa ndiri kuda kuti tidzokere pekuti mhuri makadai nayo sevana venyu, dambudziko ramuinaro samai pamba penyu, munhu wese ari over 18 ngaabve pamba ipapo. Iye zvino handina mwana aripo, uyu ndiye aifanira kuva aripo kuti. Manzwa here zvatakutaura? Chatinotyira vanotema kana kuwanikwa makatemwa. Izvozvi pane mumwe asipo, iye anoti akangomwa chete akauya anondibvunza kuti amai baba vakafa sei. Asi munhu wese aripo baba acho. 14 years vachifa baba. Ndakomana nhamo dziri mumisha umu dzakaoma. Iwe ndiwe mukuru. Tibatsire tinzwe zvekutaura namai. Zvakutaura ichokwadi zvekutaura mai, ndekuti pamagariro chaiyo munin'ina wangu ane kaunhu kakaipa. Ndeni
unototadza kunyatsomunzwisisa chaiwo kuti uedze kuda kuti utaurirane naye anokuita zvimwe zve zvokunyatsokuona kuti unowega unodzima tangosuduruka tanyatsokuona kuti tambe titaudzana nazvo asi unenge uchiedza kuda kuti umuonese kuti unoshamari zvakadai but nin'ina wacho nawo ameno pamwe kurwarisa ndofunga anyanyisa nyanya wake wakaipa wakatoipa zvachose. Saka munoziva here kuti kugarisana namai uchiita sabira wako ingozi mumusha? Tinozviziva zvakanyanya. Kusaka tachiedza kuti tigadzirise zvinhu izvozvo. Tinotozviziva. Munogadzirisa nyaya iyoyo naiye futi muchimugadzirisa. Manje mambo chinonetsa ndechekuti mukoma wangu anoramba vachidzokorodza tinokataura nawo kuti pano mutazvinzwa ndadzwisisa munin'ina wangu ndadzwisisa but vanoramba vachidzokorodza that mistake anoramba vachingoita amai vanovaona sevasiri amai ndozvinonyanya kundirwadza inini but handina chekuti andokwanisa kuti ndiite samukoma ndoti baba vakasara ndovana baba vakasara but zvinondirwadza pamwoyo pangu inini zvokuti vakoma vangu hapana munhu anongovenga munhu mukoma wake but ndovenga zvito zvavo zvito zvake mukoma wakawo zvinotoita kuti vamwe vanin'ina vake vari kumashure vatove nebad influence futi vanenge vakutanga kuti vanoona ngati zvakanaka zvaanenge achiita ende ane vanhu vanenge achisimbisana navo mumhuri achituka amai achiudza amai mashoko ekuti amai muri murowi ndi munhu murowi sei akachengeta baba vakarwara for 14 years baba vachirwara vachionekwa naamai kuti anzi muri murowi ko iye mukoma wacho vakadii kudyiwa vari vadiki vakasiwa kusvika vakure kudai kuti amai nanhasi varipo ndozvimwe zvezvinhu zvinondibata pamwoyo pangu zvinondirwadza ndozofunga kuti kugadzirisa nyaya zvinandigadzirise pamba sezvo vasingakwanisawo kuti vachengetewo vabereki vaziva kuti vabereki vadye ndivharewo kuseri uko amai vaonawo mari yerenti vachibatsirikana zvavanenge vachida izvezvo amai vanodya muriwo usina banomasi but iye anotengesa banomasi pamariro papaba vacho pakuti pababa vake paka pasingadyiwe madomasi taitoti ari kutenga iye ake musika kwacho iwo asingawisi kana pamariro papaba vacho panoti baba vake vakamusira imba ndozvo zvimwe zvinondirwadza ndakakutarisa mukoma wangu vesa but maitiro wacho mutemo zvaunoita baba vakafa mai varipo mai ndiye muridzi wezvunhu zvababa murume wavo handiti nyange mwakaiswa mazita imimi kunzi vana vangu ningi handiti munhu anenge ari mukeateka akavipika pachunda amai wani vanogona kuchengeta imba yacho vachichengetera vana vavo handiti imba kana vanhu tese tabvazera imari isinganhongwe umwe neumwe wenyu pamaejisi enyu angadai atove newake musha kwete kumirira amai kuti vanofa rini muchazopesera maisira mai muchetura nekuda zvinhu zvamusina kushandira hakuna chinhu chakashata saizvo handiti makwa saka ivo chamari kutamba chiramu namai ka mambo nhau dzataurwa dzese dziri kutaurwa pano ndedzekunyeka nditangire pamashure kubva urwere hwababa ndini ndaiona zvese zvinoitwa nababa ndikavatakura ndikaendesa kumanjoro kwavairaswa nagogo kumanjoro pamba pavo pavakabva pavaigara baba pamba apa ndaitoloja 2 rooms sekofeseni ndaivapa 5 years every day kwamanjoro ndaidriva tractor ndaitotrakta yachikwana ipapuraza john macha panyumacha ndaigara nayo kumba iri nyowani yemestigazona ndaidriva every day ndichienda makuseni sandaenda kupurazi ndoenda nechikafu makuseni ndobva kupurazi manheru ndoenda kupurazi netractor every day ndini ndairiitira hapana kapisa kana sendi rake kana chii chaakaita 2 pamba apa pavanotaura vakomana apa handina munhu wandotukana naye ndaane 4 years ndichitengesa kupa ndiri kutengesa kumusika uku ndinoyama usiku varara ndinoenda makuseni vakarara handitaure navo mukomana vari kutaura anenge ari kosimba ndianouya everyday anouya akadhakwa achivatukira ndiri kuseri kunditombovava kuti simba uri kudarira amai siso asipo ava maidhira ani hanzvadzi yangu namaipi vasipo vakapupura musi wadainzini ndibve pamba kati babhuro mukadzingirei pamba vane 4 years 5 years havataure naamai pano chavari kutadza chii chechi 3 pamba pavari kutaura vakomana avo vachiti handina chandoita
ndoti urwere hwababa hwese kusvika makore pandakamirira kurapisa baba ndopa zvakaperera hapana kambona baba kuchipatara kana kun'anga kana kupi ndinaenda nababa kuvarapisa kana nako manjiro vakaita zvakanaka vakatomborapa vakarapa sekuru gwati kusvika vaita zvakanaka vakazopiringiswa futi pamberi apo kubva pandakazorora ini hapana karapisa baba ndaita zvese zvikafu pamba ndaitenga handikunyeperengi panapo 1999 ndiri pamba ndaishanda kukabi ndakaisa magetsi pamba paine magetsi mafix ma1 amp ndikaisa magetsi emita pamba 1200 ndakaiswa nesili ndoyaiswa zesaiti torai macontractors aisi ndoyakaisa pamba ndikaisa gedhi pamba raitwa $600 ndakaisa pamba inini indaiura $444 pasvondo kukagiri nanditareclake zvese zvondaita ndozvondakaita pamba ndasiya basa ndadaenda nda kumaini uku ndokandakona kamari kako ndasiya nemukadzi ndairoja 2 rooms andaigara pamba nguva yese zvakadii zvatinofunga kugadzirisa maprofet ini panandichemera chete zvepamba kuramba ndiri pamandiri kusikurambirira kubva pamba ende zvakutaura zvemudzimu zvokuti chizvese ndezvekunyepa handina pandakamboti kusvika nababa kwanda sei kumba ndokune mbi dzangu ndokune zvinhu zvangu anzadzi yangu indinowacha ndinoya kumba after 2 days ndinorara kumba pandodira irumu yangu yatogara nemune zvinhu zvangu zvese musi wandaenda kutaura ndakaona mune wardrobe nemibhedha chedu zvazvimba hembe dzese dzadziri panze zvakandopana zvokuti pandakatoenda kupolisi koko dai polisi yakatoya itoona ita umukucha po kuti zvishuwa zvinhu zvazviri panze nekamuzukuru kadiki kadhilani zvinhu zvazviri panze kaitoti tatadzi nasekuru inini nagogoti izodzorera kumatenda atosvika kaibuda kaipinda pageti kane mbwa so ndoka ndakaona 1 kakoibuda pageti kati tatadzi zviri panze zvinhu ndikati musazvibate siye zviri panze saka ndoka ndikuchema kuti pamba handisoramba kobva endikuti mudhuri wakapaza ndakavaka ndini nemari yangu zvese vakapaza vakavaka pamwe panyowani ende zvakataura kuti ngwakakrika mudhuri uyu dhoo ndoranga richisheka pakashaya baba takauya tikabvisa dhoo kuti vatingawire vanhu vaone kupinda napo vachienda yanga ivhurani saipinda naenda mudaini ndokuti saka takaita dhoo indokutakura kwandakaita dzimwe hembe dzangu pako ndikatakura ndikasiyawo muti wandaswededza kukona kwandakanopootera kuno kumazeti vandotengesera nditora kana purogiramu yapera yerufu iyi ndozovakisa patodzoka saka ndinozopavakisa kusvika panyaradzo ndakamira kuti nyaradzo itwe gozi ndoyezvimigure paizopinda nezvigure zvekare ndikati risiya pakadaro saka musi watagarawo tirudzana mupamaita kuti ibva ndikati mai nini andakatarisira kuti ndichivaka zvakanaka kapa takabvisa dhore nditese ndivake ndinogoshaya mari sei nditengetesa musika wangu muhombe wandotengesa makore ese kubva mucovid pandakabva pamuno murei ndiri pamalifsegadzema musika uri apa pandotengesera pari nokuti ukasvika zvinoona pane order inotosvika $400 makupedza asvika 25 nemadomati zvakazara pamusoro mabongezi muchitanga kutaura nemuromo wenyu munhu ane makore 10 wose apfuura 10 zvanga zvakadii kuti mungezvitorwa namabongezi ndozvatorwa namabongezi kuno kune mumwe mukwende kwaita sewe uri kuti zvanzi namabongezi une gumi nemakore anopfuura 10 shubhai 1 2 3 kadai muri 20 siya muchevera ari pazvinhu zveruno wake nezvizvungu zvake muchiuya kuzomaira maichimugeresei pamba noti kugara ipapo tsvagai dzimwe dzimba dzengu zvamurikuita mota zveruke kuti mai muroi ingozi yero vana mabongezi unobva une mhosva ungosina mhosva ndo ukati bachitaura madzimambo uchipindura haisi nyaya pamusoro terera yakanga ndichifunga vanhu kana tichida kuvabatsira tinotsvaga sosi yekuti problem iri kubva papo tikagona kubata ipapo ndokuti nyaya igadzirisika iye zvino pane chinhu chinonzi imba vabereki vedu vanotibereka vanogona kutora saiti vana vavo vakabereka saka isusu sedare tisati tapinda kuda kutsvaga zvese izvozvo tinotanga kutsvaga kuti chingaite kuti vanhu vagarisane chii munhu wese ngaabve ipapo asiye mai vari voga right kana vasara vavoga hatisi kuti ngavarambe vana vavo varambe mai vavo toda kutsvaga kuti chii chingazoita kuti vana ivo pachezvavo varwe hatiti mako saka tiri kuti isusu kana padaro gogo ngavarege kukoshiwa kuti neeji yavainayo vanotoda makeateka anovatarisa everyday kuti vamuka sei kurwara kutaura kuti ndouyu wakagwinya uri wega mumba unorwara ukafa
mangwana zvichisetsa futi vana ivavo ichopa vakawanikwa vakafa mai vavo handiti mapawa. Saka toda kutsvaga ndichibvunza tisati taupa semutombo kuti mune nzira here yamunofunga imimi sevana kusanganisira iwe Dread kuti munogona kuita ke namai vari pamba ipapo imimi umwe neumwe agare kwaanogara. Ya izvozvo zvakanaka mambo. Wozi pakugara pamba cheko cheko. Mvunzo waunzwa. Vanzi kwa kugara ikoko here kune nzira here yamungachengete nayo magogo ava uchigara ikoko nai. Tinovachengeta. Iwe ndombi. Kune vamwe here vadiko kwauri? Vese vahombe ndiri last born. Ma last born. Iye ndinoda kuti ndipe caretaker ship nekuti ndiye anogara ipapo achiona mai. Vakuru vese ngatibvei, handiti ngatibvei. Anogona kunge achigara kwake kwaanogara but ndiye ngaafambe achiona mai vari kurarama zvakadii. Imi muchimutsigira semadzikoma. Hanzvadzi tadzinzwa kuti dziripo ndevapi? Muri kunzwa zvandiri kutaura? Mai vanochengetwa nemwanasikana. Kana chitaura caretaker wamai, mwana wavo musikana ndiye anochengeta mai. Handiti mapawa. Saka nyaya yangu toda kuti tibvunzane tega. Imimi pachezvenyu mamuchifunga kuti nzira iri nyore kuti mai vagare vari safe zvamuri kufunga imimi kuti vakadai vanozodai ndeipi? Pamusoro imambo nyaya iyoyo togara takaitaura semhuri takatomboura pamwedzi wega wega takatibvisei $30 paamai but hasi kukwanisika. Takatozoona kuti solution yandinokwanisa kuti ndiito selast born ini ndinolodya kwandinogara. Ndilodya kudaro ndoti every month yega yega ndinouya ndosira amai vangu mari. Ndavasira mari ndakabva ndaona kuti mari yangu vasira haikwani ishoma sezvo ndine mhuri yanguwo. Ndege ndivharewo pamba pagadzirisike tisewo malodya. Kuti varo pamba tise malodya mukoma ndo panotora kuti haina ndikwanise anazve panapa munomudaro tinoda kutsvaga solution yekuti 1 tibvise hondo pavana vanyamuka 2 mai vacho ivavo nekutaura kwavo ndichinzwa nenzeve dzangu vari kutaura mashoko asingatifadze havagoni kurarama nenzira yavari kutaura pano kuti ndo zvavari kusangana nazvo ivo pachezvavo pasi pemwoyo wavo ndivo vanoziva kuti chokwadi ndechipi. Handiti mapawa. Saka vakataurira dare vanotsamwisa dare ndivo vanenge vachiziva kuti hapana ndakangotaura zvokutsamwisa dare hazvisiri izvo zvandiri kuitwa nemukomana. Iye mukomana uyu tese tikamupomera mhosva dzaasina. Handiti hakuna chakaipa chaanosangana nacho. Handiti ndo zvanoda kuti abatirire. Munhu ukada kugadzirisa chunhu Dread ukaona vanhu vamirisana newe vachiti zvakati unotsvaga kuti right kuti ndipedze izvi ndinofanirwa kuita sei. Iye zvino pandiri kuona enda unodye pamba pako paunogara woisa zvinhu zvako wotanga kuzvigarira. Handiti imba yababa wako imba yababa wako. Iye zvino hamuna simba mese kana muchembero uyarichi aripo ndiye muridzi wechunhu. Handiti muromo uchauya pasati pane muromo apa. Mubate mashoko andiri kutaurirai. Handiti nokuti kana maita imba pamba iine muridzi wayo ngatisiyei muridzi wayo achikondorola imba yani yake kwete kuti imi murwe pachinhu chakashandwa nevamwe vanhu. Ndechenyu ndimba vaishandira sevana vavo. Tine vanasikana anorambwa kwaanenge akarogwa. Handiti ndiwo wamunogarira pasi sanzvadzi dzacho ndimana baba. Handiti tete zvavakarambwa kumurume toita sei? Handiti asi mukaona kuti vakangokonzeresa vaudzei kuti chaachigondora chaachimombe endai munonodya vatete kana tichikubatsirai tinokubatsirai apo nepapo pamunenge makundikana sanzva dzenu. Handiti ndizvozvo. Saka pari zvino toda kuti imi mutaurire dare kuti tatichifungidzwa kuti todai totangira ipapo.
nemi anzwa dzisikara saka kwanzi pindai pano mamba kutaura solution kuti mai angachengeteke sei and ari safe pasina romuvhiringidza pambanzva muri vakwasha kaimani taurai sematauro amaita mambo inini ndo marongero atantakazviita semhuri yaya vasikana ndo vanotozouya vachiona amai vavo pambapa kuti zvinhu zvedu zvinyimisikidze zvakanaka ndoti anenge ane chanacho ngauye atibatsira muchemberi wake arikuda chii I think ndo zvinhu zvingatotibatsira kuti tive neumwe hwakanaka nayo pane kuti munhu agare ipapa ndoti kugara ipapa kukonzera zvakawanda imene augayataurwa pano mainzwa here mukomana aitaura uyu mukomana ari kuti ndikuedza kuti ndistende ndivhare apa nditi kuve nekamari kanobatsira muchembera nditi mese muri munhu muri kuti kudii ndaminya inini kuona kwangu uyu mukomana ane right nekuti haasi kuti ari kuextenda kuti azogara ari kuextenda kuti kana aextenda mai powani woroja mari yeroja iri ndoinenge chipuhwa mai vachiwanawo chii yavanozonda ndawati circumstances every month iripo saka mukomana vari kutogonesa zvakare roja richigara ipapo hazvirevi kuti regedzai kusapota imimi ndokuti haikwane zvaindikudzei mudzimba dzipana mari dzatoziva iye mukustenda kuvhuranda i$30 ka $35 handidya saka ine musvitsa kupi kubva 1 to 30 handidya zvinhu zvavafana kutarisa imi vesisikana imi vakomana kuna amai venyu ndanzva mukomana ita kuti 888 ndizvo naimambo 8 vanhu motadza chemberi 1 vanedivaida chembere kuti inopinda kangari kudai inopinda 8 times pamusoro imambo ini nangu ndini last born muimedi but ndinozamaone pandinogona navo every month ega ndinovasupport ndakatanga nditombovaudza kuti ngatibaziranei but vanhu vacho ndakatoona kuti havazvikwanisi kana kuti havadatizive but mudzimba dzavanenge vachidya ini ndotongoitawo zvandinokwanisa sakaitotongoitira iwewe pamutemo wedu wechivanhu pamutemo wetu wechivanhu iwe ndiwe baba vanochengeta mai vanozochinzi mwana mudiki abve pamba zvazvinotaura kureva kuti ndiwe unopedzesera kunge usati watove nechunhu mumhuri nokuti vamwe vanenge vadii vawana mikana yakawandisa kudarika iwe handitowapoa saka isusu ukange une pfungwa yekuchengeta mai vako uchifunga kugadzira maresources ekuti mai vangararame sei pfungwa iyoyo tinoitambira kuti ngaipfuurire mberi ndobvunza Dread nekuti ndiye amang'ara otherwise zvaikunetsai kuzvigadzirisa tinomutenda Dread kuti zvamakamuita zvakashata zvinogona kuzovaka chakanaka mberi sekuuya kwamaita kuno iye aona kuti panapa ndatadzira iye toda kumubatsira asati vanhu kana vakauya kudare vakasanzi ripai munhu havana kubatsiriwa kumubatsira kwandiri kuda ini ndekwekuti ndanga ndichibvunzwa kuti haana sosi yekuitira zvinhu zvekuti zvinomupa mari zvino tiri kuona kuti anotori nesosi inomupa mari yekuti anotogona kurarama ari pake ega asina waanotaura naye akafunga hazvingati tikaendesana kudare ndorasa munin'ina wangu ndorasa mukoma handiti patasangana mutupenyu ndivanani hana dhure mazambiko right madaro pamasangano kamaugezwi sezvino munditirodara ana maizuru ndokudzingai muno mundinyare gogo chengawo semanhanga hapana risina mhodzi vana ava vana vedu handiti munovada vese zvakafanana but pakaita umwe anenge achiita unuku pamuri mangwana anozviona ega hauna chaunobata chikauya mumako umu ukachibata kudai neunhu hwakadii hwakashata nemubereki kwedu uchizezi munopesera makupeka masaga makutanda kuti munhu afa
Saka ndanichifunga kuti nyaya yako iyi kuti mugarisane zvakanaka, suduruka pamba. Handiti wotsvaga imba yako, woisa zvinhu zvako, woti tinoda kuona kuti mangwana munoti chii. Asi hatisi kusudurudza pana mai vako kuti uvaramwe kuti ndakabva pano saka handigone kudii, handichakuchengetai, handichakupai switi nekuda kwokuti hapana waunongoshinyadza. Mai ndimai, nyangwe rikachinja kwokubudira mai vako ndiani? Ndimai vako. Kune vanoenda kuchechi chaiko chaiko, Mwari wedu wekutanga mubereki wako watakadzuka muremekedza nekumukudza nekumuitira zvakanaka. Mazuva ako ekurarama anowedzerwa panyika. Handini mapano hauna mbonzi ukakudza mukoma kana munin'ina unowedzerwa mazuva. Hakuna zvinhu zvakanaka. Mai vako apa chandiri kuedza kutaura ndechekuti haugone kusiburuka pana amai uchiti tatadzirana. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti saka ndaida dread kuti ezvino pano uya kumashure kwako mudiki uyo mukuru uyo ane pake pari, mudiki ane pake pari, iwe ita pako pauri. Handiti wapawanda daka rinouya mumhuri zvakawanda. Handiti mapawanda gadzirisa ipapo chete uone, uchaona uchizodzoka rimwe zuva tisiri padare uchizotiudza kuti mama makaita basa ezvinoshuwa kutaura chokwadi. Tigere. Handiti mapawanda noti one hakuna anouya kwauri achikuchalenja kuti zvazokana. Handiti mhosva dzaungapomerwe dzese dzinobudikidza nenhau yekuti iwewe hauna pako paunogara. Handiti gara pako uone, wagara pako iwe uone kuti ukarwara kana kuti ukadii havauyeri uzokuona vana kuti vanin'ina nemadzikoma ako, hanzvadzi dzako vanouya kuzokuona. Iwe ukaona kuti munin'ina arwara unoenda kunomuona mwana wababa wako. Handiti umwe neumwe kana pane vari kukunyepera vachikutadzira ipapapo muhana jere ravanenge vachipika ndo rakakura mandoda kukudza ukatadzira munhu. Handiti iwewe ndore kuti iye anotozvikoshiwa, iwe muridzi wakatadzira munhu uinazvo muhana takumana zvandakaita munhu. Saka inda tichifungidzira kuti for today nyaya yedu ndaona kuti dai mambogara kuti uyu kwake uyu kwake uyu kwake mupevhe wei papa mese muite zvekuti toda kunoona mai. Handiti toda kunoona chi amai, muchaona kuti kugarisana kwamamuri kuita kunomboti chinjei ndokuudzai ndiri pano. Taura kuti mashoko enyu mambo akanaka, hapana pano ndiri kupikisana napo. Zvekubva pamba yanga iri nzira yakanaka chose ndagara ndichibva. Chichemo changu ndo chandochemera kuti inini pfuma yangu andoshanda ndaichengetera umba umu. Pandakaona zvinhu zvangu zvakakandwa panze, handabve ndakadzokera kumba uku ndichitoona kuti munhu apaza umba mandogara kuti handitombondiona. Akandiona angatondiita zvisakarurama. Saka ndikuti ndichaiwana here pfuma yangu yanga iri muzvinhu izvo zvinoti nanhasi handisati ndadzokera kumba dzatova 3 weeks. Handisati ndadzokerako. Ndoma ndochengetera mari yangu yandotengesa ndochengetera umba imomo. Chendiri kuona pakati penyu varume ka chinhu chidiki diki, hamuna rudo. Itai rudo vana vanyamunhu. Hapana munhu achazoya achizokuti danana nehama yako iyi. Zvese zvamuri kutaura papo dread ufunga changamire wauya ukataura zvakanaka. Dai muine rudo munin'ina wako anin'ina wako mazita ako varegererei zvakatotsakatika zvakatsakatika chikuru upenyu hwako hwana wababangu. Then you start from there kuenda mberi. Kuti ndirarame zvandiri ndopfuma yacho ndaiunganidza kubva mucovid ndichengeta pfuma mari iyoyo ndozodzi nhasi dzakatondonyara ndotanga pazero futi. Ndakachida kuti vakumbira flow pamwe pacho chinoitika ndechekuti mukasadzidza varume ka upenyu hunopinda musango. Mukatarisa pamuri kunetsana inhaka yababa simba rewakashanda. Ko iwe ukaenda kogara pakafira baba imba yakasiya baba iyi uripo apapo mwana wacho ndo rubenefita wako uchabenefita chi? Gadzire nhaka yemwana wako iri mangwana. Enda panoti iwewe mwana wako unomuka achiti imba yababangu iyi. Pane chinouya masikati manheru ndino chinondowana ndirumba mwababangu.
murase kundizwisisawo zvese tanzwisa zvekubva pabanda kupoka ndikuti inini ngopfuma yangu iyi yave mumba umu zvinhu zvangu zvandakaona zvakakandwa panzi uma ndiri kusvikapo mwana wamai ndende kouya mukaziyana kuti isusu ngatibudikire mushange wamai mai munovachengeta zvakanaka imba yamuri kuzivi kwese ibhaipo yakakosha munhu akanyanya kukosherwa nemba yevanasikana vanorambwa kumurume anofirwa nemurume anoende pikolojairika kuti uneko kubike mukicheni yamai wake pamusoro imamo mirai mukoma kana mukadzi tinoti ngamurega ataura kusira apedze nzeve dzenyu chipinda uchichengeta zvoda kuchengeta ziya kuti mukadzi wenyu imimi achinge aripo nehanzva dzenyu namai mukowa wacho watsvairike zvakanaka chaizvo saka imubudikirai makowa amai nemukunda mufarwi kuaswa zvimwe zvacho dread ndazwa sekuti makaparadzana nemukadzi mune mudzimai here ati handina hamuna mudzimai kazhinji kacho hamuna upenyu kana musina mudzimai mukazotonwa doro mukakuta fodya hamuchabiki hamuchagezi kufa kwenyu kuri padhuze saka muchizwa chizi munhu wemurume raramiro yako iri mumaoko mwemukadzi unorarama kwenguva yakareba uchingochiri uine mukadzi vakadzi vanorarama vasina varume roorai mukawa muri munhu anoroora zvemuri taura kuti ndine upfumi hwangu hwakaparadzwa dai muine mudzimai wenyu nedzimwe dzenguva makafurirana muine penyu pemuri kutolozha kana kasitendi kenyinge makatenga zvimwe zvacho munozoti mwe vatsvina zvimwe zvacho mufunge kungowengana asi tinenge tiri kutotadza kutofunga isusu vacho pachezvenu dai muri umwe munhu itai kuti pamusha pana mai mabudikirapo mai venyu hapana mwana ungatumwa kuzi chengeta mai wako zvakambokurera kubva pamudumbu kusvikira ukure une chawakabhadhara nacho here hapana chiita kuti mai wako wasara yachirikadzi ndiwe bhengi racho iwewe chiwithdroweka hino wakaisa plasta mumaoko usikaswatuki hazvizomiri zvakanaka budikirai mukati mwezvinhu zvakashanda baba namai shandai zvenyu nevadzimai venyu imba iripo ngeyemhuri muchide kuite zvirango panode kuitwe nyaradzo panode kupikwe doro panode kukumbirirwa tode kusangana sefamily ibva uri mumba mwako muchiti tiri kosangana mumba mwababa namai pamusoro imamo ndanga ndira kutaura kuna dread mai havarovodzwa ndochokutanga mapanzvisa kechi2 pfuma uri kutaura kuti wakaparadza ndidzi kutaridza kuti uri kugwa nehama dzako point yechi2 uri kuti wagwa nechi nehama dzako hauna kusununguka zvataurwa namama uri kubvuma kuti hungu ndinobva but mana mako hakuna kuchena naika 3 rega kupinza polisi mukati penyaya iyi yekuti ndo pandochengetera mari naika polisi ikapinda yokuvhumburudzo kotsvaka kuti hakuna mari yakambotogwa nditi kana chimwe chinhu ava vachazwa havazozokufariri hamuzofarirana nditi chengetai mashoko atauka namambo nababa musharukwa kutaura kutiko kubva muchiberekwa namai avo kune here sendere vangu vabhadhara kuti mai wandirera wakandirera mari yako 2 million yeyo 2 million hapana ndizoka regedzai kupinza mapurisa mukati medzimba home affairs kuya kwamaita puno wangu wagona but pawakuda kudasitamidza ndekuti ndo pandi kuchengetera mari yangu papi ipapo unouya usiku zoisa mari imomo usiku wodzokera usiku imomo kumagumbezi kana kumuhome kana chiya nditka kutadza kuti ava ndizo mbavha dzabakata handikwakuda kuti kuende kwamapurisa kana mapurisa akuzobvumburudza kuoneka kuti havasiwo ava vachazofara nazvo here buda pachena mwanangu imba ndenyu mese but muri dzachiri mupenyu musagwisane naye ndanga ndichifungidzira kuti muchapedzesa nekumuudza kuti kuno kudare nekuyananisa vanhu muri kumurera ka muudzei kuti kuno kwakushandiki banditi kuno hatishandeti banditi kana afunga izvozvo ngaito criminal law uko kuno akushande nyaya yakadaro kumba kwake uyo haana sefu yekuchengetera mari harisi bhengi rekuchengetera mari handiti mapoa kutaura kuti namamune mari yangu mazenge makadini dini kungonyadzana nekukaurisana semhuri hapana kwamunenge muchienda saka kuno tichizvipa nguva yekukuyananisai kuti mudzokere kumba
kuno tinorwira rudo chete kuti vana kana mamarasana mukadzi nemurume endai kupa muchiwirirano, kana mubereki nemwana makanganisirana endai kupa muchiwirirano, ndo basa redu. Kana manga muine pfuma yako iwe criminal law. Icriminal. Ndichida kutsinhira pemuri kutaura changamire. Pacriminal law zvimwe zvode kutsvage vamwe vanoti uchida kupinde munyaya itsvage. Utsvage nyaya kupare imwe nyaya. Zobazwisisa. Utsvage nyaya kupare imwe ndokuti uzoone solution. Achinda kutaura mushana kwamama kuti kana kwakupinda mapurisa handiti haisisiri yokuno manje. Isi kunotoyananisa. Titarisa dzimba kunyati kutarisa chembere iyo. Saka ndati ndiani akamborovodza amai vake kuti mairovogwa ndijepfuma. Handiti? Hapana. Ndazvinzwa maita basa zvekubva pamba ndatendera nazvo ndawira nazvo. Handiti kana uda kutiwo pfuma yako yakatsakatika yacho unoenda kucriminal law. Zvekuno kundatenda mandiyananisa kuti pamba ndagara pamba ndobvawo zvakanaka. Ndichanaingochema kuti makanturi andakaona zvinhu zvangu zviri panze ndichawana here upfumi hwangu. Ndaitotarisira pamuri ngezvekuti sekuzwisisa kwomaitaka uri vana munhu wani. Dai izvo mambo aroti garai pasi mutobatana maoko ekutoshekana sori ndakakanganisira sori sevana munhu wani maisa rudo pakati penyu mwedzi runyararo nerugare chete. Dai pane kunzwisisana ipapo vaifana kundishedza anditi haipaza nekuburitsa zvangu kana panze azvishamirwa fadzi kuti ndosvika mbana 10 o'clock usiku ndona zvinhu zvakakandwa panze mudhuri wapazwa kuti zvatotini ndopinda mumba ndobvunza amai chii chaitika mai kuti handizivi amai kundiudza kuti handizivi asi waizva zviri kuitika pamba ndobuda ndozoudzwa ndikamuzukuru pagedhi karikupinda pagedhi kuma10 kuti ndozvaitika. Pamusoro imamo ungati iwo ungachengete upfumi pamba panogara pasina dhoo, upfumi unoiswa imomo moti kuchengetera upfumi mumba mangu mandogara hamuzi mambo upinda zvokutochengetera pakona apa kuti taura uwandu hwawo imutopoka neni kuti mamusina mamune 2700 US dollars. Ndichita mari yangu ndotengesa nchengeta mari yangu. Chengeta mumba kwa kubengawo. Andina bank account. Saka ndisingazivi hapo Kakaenda polisi ndambotaura ngati regai kudhonza mapurisa mukati memba ndizvo mozopedzisira makutovengana zvakakurisa kukunda izvi. Regai ndikuudzei muchaenda uku criminal law mutopedza madzoka kuno makudzoka kunochenjera tete tabata shamu mambo apa hana shamu yakurovaika but pamunozodzoka achakurova ine shamu inzvaizotagwa mambo ari kuti muno tinoyananisa isu hatiparadzani hatiparadzi vanhu kuti isu but kana uchiramba mambo akudza kuti criminal law uko ndokwaunori hati mumba makanga mune 2700 unenge uine hana zvino sina kumangadzava mwari mota mbishi inofamba so ndinoda kuti nditende kuti ndakubatsirai nepfungwa dzangu pandinofunga pandafunga ini kuti ndigadzirise nyaya kuti muve vanhu vasingatarisana nekona iziso kuti munhu wese anoziva kuti ari paover 18 years mumwe neumwe ngaagare pake mai vasare vari voga. Kana vasara vari voga tabva takujekeserai kuti hatisi kuda kuti muti nekuti masara moga hatichagara pano tazodii kwete hazvisiri izvozvo. Tiri kutsvaga solution yekuti imi mubatsirike muwirirane sevana vanyamunhu. Iwe komana mudiki unosara pamba pambotaurwa kuti pane kamwe kanodhakwa maningi handisi kuti pakaite nguva here kumumudaidze amumurayire kuti kuchengeta iye kana aona vanhu vese vabva ipapo iye ane 18 uyo ati 39 munhu wese atuka mai ndakugara ndakuudzai mombe kwamambo nehwai makuna mombe kuna mai vacho vavo nehwai zvekare ichiuya kuno tozoda kuidze kugucha
saka musatambe mumakumbo amai mushamisira nekuda kuonererwa nevanhu handiti makwa dai mai ava varivo vakauya izvozvi kuzomangarira mukomana kuti anondituka achidhikiri izvo ndingada kusendamisa kudhara mai enda kumba kwenyuma kutodya kudhara ndapedza neni apa ndiri kutsvaga nzira yekuti vanhu vari kuda kugadzirisa nyaya mega mugone kuigadzirisa pachenyu mwana wangu utaura naye anga achikupindura achikudza zvaanoda iwe uchitaura auchidingirira nyaya iri papepa ipapo ukanyatsowana nguva uchida kuverenga tinokupa unyatsonzwa kuti zvawanga uchitaura zvakazvitaurwa neuyo zvataurwa neuyo zvese zvinenge zviri papepa iroro unopiwa haunimi mambo kana kafanirwa ngedza nokupa zvaunoda ropu saka indaifungidzira kuti dread hatina kustopa nyaya yemari yako iyi unoenda kucriminal ningiyo kuti afa mambo vakanobata nyaya yakati yekuti yananisa kutiwirirana vakapedza izvi vakati hano zvinoda kuningiriwa kuti tiuye kuno kumapurisa tione zvastatement dzako paunovhura dhoketi rako tinorivhura uchiti chii handiti makwa saka ndinoda kuti tikukumbirei kuti dare renyu ndo paraperera pano kana masaina tosangana nerimwe zuva